kutora mukana uno kukwazisai vatariri nevatereri vechirongwa chedu Happy Homes. Ndinovimba Mwari vari kukuchengetai muri vatano uye zvekare muri vakukutu. Ino Mwari varamba vachiti kuitirai zvakanaka. Nhasi tiri kuenderera mberi nekudzidza kubva mukati metsamba raPaul kusangano rekuromba, The Epistle to the Romans, chapter 3, verse number 27 through 31. Inotiko, where is the boasting then? It is excluded. By what law? Of works? Nay, but by the law of faith. Therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Is he the God of the Jews only? Is he not also of the Gentiles? Yes, of the Gentiles also, seeing it is one God, which shall justify the circumcision by faith and the uncircumcision through faith. Do we then make void the law through faith? God forbid, yea, we establish the law. Dino mwari vakomborera kuverengwa kushoko rako. Ngatinamati. Mwari Baba vari kumusoro kudenga muzita raJesu muponesi wedu. Toda kukutendai zvikurusa tichishaya muromo ine zana ingakutendai zvakakwana. Nengare kuva Mwari woupenyu hwedu uye munotipa mukana wekuzarura magwaro matsvene. Aya tisingagoni kunzwisisa kana musingatitsananguri misamwana. Vai pakati pedu kuburikidza naMweya Mutsvene uye akasunda vainyora ave pakati pedu pakududzira kuti tinzwisise. Muna Jesu tanamata. Amen. Panapa Pauro wabva nenyaya yedu achititsanangurira pamusoro peruponeso rukuru. Uro runorangaridza kutiko mutadzi anogona kupfekedzwa nguvo yokururama. Abviswe nguvo dzakaipa, apfeke nguvo yokururama kwaMwari. Kururama kunobva kuna Mwari kuve kwake. Uku kururama ndokwaitsanangugwa neOld Testament yose, vamurayiro navaprofita. Kururama uku kunouya kumutadzi kuburikidza nokutenda muna Kristu Jesu nokuvanhu vose muJudha kana muhedheni, uye nokuti vanhu vose vakatadza vakasvika pakupunya kwaMwari. Nengari yerudzikinuro ruri muna Kristu Jesu, vanhu vawana ruponeso urwu uye vanhu vawana kururamiswa. Kukanzi uyu Mwari zvekare ndiye akaisa Jesu pachena pamuchinjikwa. Ndiye akaisa Jesu kuti ave muyananiso, uye zvekare kuti agone kuregerera zvitema zvose zvakaregerwa kare zvisina kugona kuregererwa nokuti muchinjikwa wanga usina kusvika neropa rine simba chairo kuti riregerere. Uye Mwari mukuregerera zvivi zvose izvi uye nokufa kwaJesu pamuchinjikwa wakazadzisa zvakanga zvichidiwa nomurayiro. Uyu zvekare Mwari wakanga achiitirei izvi kuti pakupedzisira kana angayerwa awanikwe kuti iye wakarurama uye unoruramisa vatadzi vose vanotenda kuna Jesu. Tiri kuenda mberi nhasi mudzidzisi wedu Pauro obva atiko, where is the boasting then? Kuripi zvino kuzvikudza? Kwanza hakutombowanikwi mukana, it is excluded. Hakuna anogona kuzvikudza vanhu vaMwari kuti waigona kugadzira nzira yeruponeso kana kuti waigona iye kuti aponeseke nenzira dzake. So there is no boasting kumuJudha pamwe chete nokumuhedheni. Tose tatisingagoni kuti tiite izvi nokuti muchinjikwa unoitiita spell out vanhu vaMwari. Zvaidiwa zvacho ndozvikuru. Wanga atadzigwa asi munhu asi ndiMwari. Zvazvo justice yaMwari kwete yavanhu ndo yakanga yakakanganiswa, uye zvakanga zvare zvida kuripigwa ndiMwari kwete munhu. Munhu anga haigona kuti azviripire zvivi zvose izvi, uye zvivi zvose izvi zvaida ropa rowakasika. Kururamiswa kudeclaration iyi kururama nokuchena kunodiwa kuvanhu vachaponeswa. Hakusi kubva pakuongororwa navanhu asi kunosatisfya zvinodiwa naMwari. Saka zvinotiudza munhu waMwari kuti vanhu vose havagoni kuti vazvikudze. Hakuchani kuzvikudza kwose kunoumburudzwa pavhu. Tose toratidzwa kuti takafana na munhu waMwari. Saka panapa Pauro obva atiudza, by what law? By the law of works? Kukanzi nei, by the law of faith. Tingagona bedzi munhu waMwari kuti tizvikudze naJesu nomuchinjikwa wake. Saka Pauro achigona kuronyorera sangano revaGaratia chapter 6 kuti iko hama dzinodikanwa, kana pane chinhu chandozvikudza nacho ndiyo Jesu Kristu nomuchinjikwa wake. Chapter 1 verse 16 yavaRoma, I am not ashamed of the gospel of Christ,
For it is the power of God unto salvation. Saka anokodzera kupuwa mbiri, anokodzera kupuwa rumbidzo. Asi munhu, asi ndi Jesu Kristu. Mwari wokumusoro kudenga, wakagadzira such a marvelous way of salvation. Zai vana vamwari, science yeruponeso tichaidzidza in eternity and throughout all eternity. Because what happened at the cross and what Jesus is doing as our mediator, chinhu chisingagoni kutsanangurwa, isilabhasi yeupenyu hwose. Mwari achitirondedzera kuti zvaifamba sei kuti tigone kuva vakaponeswa. Saka munhu waMwari inzwa, hakuna kuzvikudza, kunamata kwazvokwadi kunoita kuti munhu agone kuti hloo kuzvininipisa, azive kuti handisi chinhu pamberi paMwari. Saka Habakkuk waiti, the Lord in his temple, let the whole earth keep silent. Hakuna unofanirwa kuva neshoko. Chapter 3:19 yatiko, vose murayiro unovaratidza kuti vose vari pasi pomurayiro, uye vose kuti miramiromo yavo inyarare, nokuti vazive kuti vari vatadzi. Nemabasa omurayiro hakunokururamiswa, asi vanoratidzwa kuti vane zvivi. Saka norudzikinuro runotinyaradza munhu waMwari, kuziva kuti tanyaradzwa nechitema, tichanyaradzwa zvekare noruponeso. Uru ruponeso rukuru, haruna zera nesu. Saka inzwai munhu waMwari, uyu Mwari wokumusoro kudenga ndi Mwari wani? Ndi Mwari wavahedheni, ndi Mwari wavajudha. Saka Paulo akambotiudza paya pachapter 1 kuti iko chinhu chaari kuvavarira kuti aite. Anoti kuburikidza naJesu Kristu, we have received grace and apostleship. Kuti tidini? Kuti agone kuisa kutenda mukati mamarudzi ose, kutenda, kuterera kwokutenda kumarudzi ose. Saka vangeri Jesu wakati ngaiparidzigwe kumarudzi ose nekundimi dzose, vose vanotenda vabhabhatidzwe muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, vagodzidziswa kuchengeta zvose. Saka muponesi uyu Jesu ndiye Mwari wavose. Vanhu vanonzi vanonamata Mwari wokudenga ndowavo, vanonzi vanonamata Mwari wokudenga ndowavo. Saka Mwari uyu munhu waMwari haasi musarudzi wavanhu. Mwari wokumusoro kudenga munhu waMwari hasi musarudzi wavanhu. Bhuku raEx rinotiudza izvozvo. Kukanzi Peter wakati rimwe zuva achinzwa nzara, munhu waMwari akaenda pamusoro pemba kuti anonamata, chikafu chichigadzikwa. Wakati ari paya wakaipinda patrens pamuono, ndokuona mucheka mukuru muchena waidzira uchibva kudenga. Akaona zvipuka zvose zvakanga apona panyika nezvimwe zvasina kumboona. Kukanziko shoko rakati, Pita muka ubaya udle. Kukanziko Pita wakati, handina kutombodla chinhu chakasvibiswa. Ukai Pita usati zvanatswa naMwari, zvakasviba. Kwai zvakaitika rutatu, mucheka uya ndokubva wasimuka ukabviswa. Kukanzi ipapo Pita akanzwa shoko raikamudana kwanzi, no, pana varume vari pagedhe paya vari kukudana. Pita achisvika achiona vahedheni vari paya. Kukai ndo panogara Pita here pano? Ndopamba paSimoni here pano musuku wamatehwe? Kukai ndiye pano. Kukai ndopanowanikwa Peter here pano? Anonzi Peter Simon. Kukanzi ndopanowanikwa pano. Kukai tine shoko ratatumwa naKoneriyo. Kukai tiuye nemi mangwana. Kukai Peter wakazoti, ndazonzwisisa kuti vahedheni kutumwa kwandiri kweshoko raMwari rikati, Peter usaramba, enda navo. Wakanzwisisa kuti zviya zvandanichiona pamuono ndo zvinorehwa nechinhu icho, handifanirwi kuti dzimwe ndudzi dzakasviba. Unfortunately, vamwe kana achiverenga Bhaibheri obva utiko, no, Peter wakavudzwa kuti idla zvose. Iwai vanhu vaMwari, Peter haana kutodla zvinhu zviya, kwai mucheka wakatogwa ukadzokera kudenga. Zvaiva pavision. Uri kuiri wakamboona paTV pachidliwa zvakanaka, naiye akadlavo zviri paTV. Hazvidliwi munhu waMwari, nokuti zviri pascreens. Saka Peter haana kutodla, mucheka wakatogwa pamuono, waivudzwa nomuono. Inzwa Peter usati dzimwe ndudzi dzakasvimba. Chapter 11 yaikisi. Yofeti Peter akaenda kumba kwaKoneriyo. Akati, Koneriyo ndohochi unondidana kwa, Mwari wati ndikudane utaure kuti chii chandofanira kunditi. Saka kwai wakamuudza nezvoruponeso rwaJesu musi womhuri yaKoneriyo yakabhabhatidzwa. Kwai naPeter ndazoona Mwari wokumusoro kudenga hasi mutsauri wavanhu. Hasi mutsauri, asi kundudzi dzose dzose
kuma China, kuma India, kuvanhu vatema, kuve ku Britain, vose vanhu vose kundimi dzose, vose vanomutenda nokumugamuchira, unovaregerera nokuvagamuchira kuti vai vanhu vake. Inzwai vanhu vaMwari, Mwari wokumusoro kudenga ndi Mwari wedu tose, ndiye Mwari wavanhu vose umire panyika uye ndiye muridzi wenyika ino. Saka hama dzinodikanwa usatombonamata uchifunga kuti vangwana Mwari wavo, Mwari kunongova ne one wekudenga. Ndiye Mwari wavanhu vose. Ndiye ane nzira iyi yoruponeso inoshamisa zvikuru inoponesa maJudha. Ndiye Mwari unoponesa vaya vakadzingiswa nokutenda. Ndiye Mwari zvekare anoponesa vasakadzingiswa kuburikidza nokutenda. Vose vanoponeswa kuburikidza nokutenda. Vakafanana havana kusiyana pamberi paMwari. Then mashoko makuru obva avuya panapo kwanzi, do we then make void the law through faith? God forbid, yeah, we establish the law. Kukanzi zino hama dzinodikanwa tinoparadza murayiro here kuburikidza nokutenda. Kwanzi haisa, double negation. Hazvigoni, ngazvisatofungwa zvinhu zvakadero, hazvigoni. Nekuti hama dzinodikanwa kana Paulo achirova kudai kutiko tine rudzikinuro. Tinokururamiswa kusingabvi pamurayiro. Vamwe vainzwa sei? Vainzwa sokuti Paulo ari kuti zvinoreva kuti murayiro hausisina basa, hauchafanirwi kuti uchengetwe. Iye inonzi antinominalism. Inzwai munhu waMwari kukanzi naPaulo panopo haiswa. Hatiparadzi murayiro nengari yokutenda. Tinoita sei? Tinosimbisa murayiro. Rangarirai verse 1. Chapter 1, verse 5. Through this Jesus Christ, the Son of God, who was declared to be with power by the Spirit of holiness through the resurrection of the dead, through him we receive grace and apostleship for the obedience of faith. Chii chaivinga chaiparidzigwa Paulo naPaulo kumarudzi. Kuti asvitse vanhu pakuterera kunobva pakutenda. Kuti vanhu vagone kuchengeta murayiro zvichibva pakutenda. Inzwai vana vaMwari. Vamwe vadzidzisa vamwe Jesu paakauya, mirayiro yose wakaputsa mirayiro haisina basa. Vobva vakota Romans chapter 10 verse 4. Jesus is the end of the law. Inzwai vana vaMwari. Mashoko kuti Jesus is the end of the law. Shoko rokuti end, telos. Harirevi end yokuguma. Irinoreva kuti kudi. End, donzo, the goal and the purpose. Zvaida kuratidzwa nomurayiro zvose tinozviona pana Jesu. Because Jesu Kristu was the embodiment of the law. Ndiye kurarama kwakaboniswa kuti murayiro unoda zvipi. Saka iye Jesu akatotibudza paSermon on the Mount. Chapter 5 yaMatthew, verse number 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro navaprofita. Asi ndakauya kuzadzisa. Kuisa pachena. Zose kuti zvigone kuonekwa kuti zose zvinofanirwa kufamba. Munhu unonzi unofamba nenzira yaMwari anenge achifamba nenzira ipi. Saka munhu waMwari, shoko raMwari, harinamboti murayiro waMwari wakafa, hauchadi bodo. Murayiro uripo nokusingaperi. Just as the government of God stands forever and everlasting, ndo mamiriro akaita murayiro waMwari. Haunzwi here kana chidumura nyaya kana ukaenda pana chapter 7. Anoti nyaya iyo kururamiswa yakafanana nei. Kukai zose tinotaura navanhu vanoziva murayiro. Imi mose munoziva kuti mukadzi kana akafigwa nomurume wake unosununguka kuti arogwe noumwe. Asi akatogwa noumwe achine murume wake anoita upombwe. Kukanzi zvino imwi makafa, makaitwa vakafa kuti mugone kuwaniswa kunoumwe. Hanzwa chirambo here ichi. Zvino imwi makafa kuti mugone kuwaniswa kuno umwe. Imimi makawanikwa nomurayiro asi makatadza kuburisa zvibereko zvomurayiro. Nemhaka yetu murayiro waikoniwa here? Aiwa, chapter 8 of it. Murayiro hausiwo waikoniwa asi isu tisu tatisine simba murayiro uripo. Saka taiti isusu vakawanikwa pakutanga nomurayiro, kukurawanikwa nomurayiro kureva kuti kudi kuiswa pasi pomurayiro, being condemned nomurayiro. Tichinzi titi zvinodiwa, tichikonewa, tichinzi takakodzigwa norufu. Kukaina Paulo makazodi, imimi somukadzi. Pa illustration yokutanga, ati murume akafa, mukadzi unotendekwa kuwanikwa noumwe. Asi kana wozotsanangura manje, wobva atiko, imimi muri mukadzi, hamusi, ndimi makaitwa vakafa. Kwete mu
kurayirwa kuti ndiwo wakafa asi imwi makaita vakafa kuti muwaniswe kuno umwe wakafa avo ari Kristu Jesu mugomuka mugokona kuita zvinodiwa inzwai vana vamwari murayiro hauna kufa umire nokusingapiri chapter 7 obva Paulo obva atiko inzwai murayiro zvivi here kwaibodo handaigona kuzviva zvivi kana murayiro wawo usingandibudzi kausina kundiudza kuti usachiva ndaiziva sei handaigona kuzo murayiro wakanaka wakarurama uye mutsvene. Saka consistency mukutsanangura tsamba yavaRoma inotiudza kuti murayiro haufi, murayiro haugoni kugugwa. Zvakaita kuti Jesu afe pamuchinjikwa chii? Kana murayiro waigona kuchinjika. It was easy. Deno Mwari Jesu paina mata paGetsemani akabata mukombe uyawo kuti amwe. Aiti Mwari kana kune imwe nzira dete ashandisa iyoyo. Asi kana kusiri isipo hanga kusakuda kuda wangu. Zvaiva nyore kuti Mwari ati Jesu nzira yomuchinjiko yakaoma rekatingochinja zvaida murayiro kungoti vanhu aiwa tachinja makolposi. It was easy, but why did Jesus die on the cross? Because the law could not be changed. Murayiro wausingagoni kuchinjwa munhu waMwari. Usanyengegwa navanhu, usanyepegwa navanhu. Murayiro umire nokusingaperi peri, ucharamba haripo. Ukawa munhu achiti murayiro wakapera, murangaridze kuti iye ndiye ungapera, murayiro auperi. Kukanzi kusvika denga nenyika zvichipfuura, murayiro auperi munhu waMwari. Inzwai hama dzinodikanwa, Satani ndiwo paakatsamwa zvikurusa paasingadi apa, pokuti murayiro waMwari unzi unogona kuti ufambe navanhu. Saka chinhu chinonzi kururama, kurarama kwamunhu anonamata, kunosanganisa kutenda muna Jesu pamwe chete nokuteerera murayiro. Saka James aigona kuchallenja, woti ndoda kuona ini munhu unonzi wakanaka, nowakarurama asina mabasa. Kutenda kuna mabasa, hakuna kutenda kusina mabasa, nekuti zviviri zvinofambidzana. Nokuti shoko ratiudza pana chapter 1 paya kukanzi the just shall live by faith. Saka mamwe maversion achitiudza kuti the just shall live by faithfulness. Takatsanangura zuva riya. Faith is what you believe. Faithfulness is practicing what you believe. Saka zvose zvinofamba in hand and good. Zvinotiratidza kuti unotenda ndezvo wakatendeka pazviri. Kana ukatendeka pazviga zvounotenda, sure unotenda. Asi kana uchikoniwa kutendeka pazviga zvaunotenda, shuwa hauzvitendi. Asi kana uchichitenda munhu waMwari, saka uchiona magambo okutenda, vamwe vakatenda kufa nokuti vaizvitenda. Vamwe vakatenda kuchekwa napakati nokuti vaizvitenda. Vamwe vakasiya nyika dzavo, vachisiya hama dzavo, vachiita kwavasingazivi nokuti vaizvitenda. Deva vasingazvitendi vasina kuenda. Saka zvinoratidza kuti vaitenda kuti vakaizviita nokuzvichengeta. Saka hakuna nguva murayiro waunogona kuti ubve. Murayiro umire nokusingaperi. Saka muchinjikwa unotibudza zvinhu izvi. Saka Paulo achitsanangura Galatians chapter number 3 anotiudza kuti the law was a schoolmaster to lead us to Christ. It was a pedagogue. Ndineni wavana kuti tungamira kusvika kuna Kristu sei? Waitungamira nenzira mbiri. Nokuti murayiro wakapuwa pasina zuva riya nezuva rimwe chete. Wakapa murayiro wairondedzera kuti vanhu vakatadza. The moral law. Wairondedzera zvekare ne the ceremonial law kuti kuna Jesu akamirigwa nezvibayiro uchabuya. Saka murayiro waitendeka kuviri, kumasure nokumberi. Vanhu vakatadza, murayiro waitaura izvo the moral law. Asi murayiro wepiri wairatidza kuti Jesu unouya. Saka Jesu wakauya akadi, wakazadzisa zvose. Zvaidiwa nomurayiro, the moral law, kuti mutadzi afe kana achikanganisa, Jesu wakazadzisa nokufa. Saka murayiro, the law stood satisfied, justice bowed pana Jesu. Wakakotama kururama kukatenda kuti Jesu wandizadzisa zvandoda. Ko zvibayiro zviya, the second ceremony, zvakazadziswa kuti the shadow has now made the item that it stood for. Nasi taona the anti-type taking over from the type. Saka zvose zvakazadziswa murayiro. Saka Paulo achiti pano, tinoputsa here murayiro nokutenda? Bodo hatiputsi, tinosimbisa, tinovaka. Kururama kunozvara kuterera, kunozvara kuchengetwa kwemurayiro. Saka Paulo achiti ndichitenderera ndichida kuuya ikoko kuzoparidza. Chii chandoda nechandoparidza kunzvimbo dzose? It is the obedience of faith that I want to bring out. Ndinoda kuteerera kokutenda kuve muvanhu. Inzwa munhu waMwari kana uchiona vanhu vose vanonzi vava vakarurama mukati meOld Testament yose navamwe vose vaingova nokururama kunonzi kunobva pakutenda.
Abura Adam na Eva vakanga vakarurama pakutanga vanako nemhaka iyi. Because they believed. Mwari wakavati kudi. Musi wamuchadla muchero uyu muchafa zviro kwazvo. Vasina kumbovona kufa. Vaitenda shoko iroro vorarama senokutenda vachiteerera. Musi wakavurawo kutenda kwavo. Ndo musi wakatanga kusateerera. Inzwa vose vana Jobho vaya. Vanonzi Jobho wakunyika heuzi. Paiva nomunhu wakarurama wainzi Jove. Jove waiva nokururama kwokuzvigadzirira here. Bodo. He had a righteousness of faith. Saka wainzwa kuchinzi wakanga achibayira zvifanane zvipiriso kune vachiti vana vangu dzimwe nguva waitenda mukururamiswa kuno Jesu kunouya. Saka ndinotenda kuti mudzikinuri wangu mupenyu uye zvirimwe zuva ndichamuona namiso wangu. Saka wanga asina kururama kwokuzvigadzirira waiva nokururama kunobva pakutenda. Saka Jobho waigona kumirisana nokutaura kungaita vashamwari dzake waasingagoni kuita back off nemhaka yekuti waitenda kuna Mwari. Even though he may slay me, yet in him I will believe. Ndicharamba ndichitenda maari. Waiva nokutenda murumewe. Kwavana Abrahama ndovo kutenda. Nokutenda Abrahama wakabva kunyika yekwake achienda kwaasingazivi. Kwavana David magamba okutenda. Ndinokuudza Goliati. Unovya kwandiri nemunondo nezvose asi ndovuya nezita raJehovha. Jehovha wadai kuzvidza uchakupa kwandiri. Nhasi musoro wako nomutumbi wako uchadliwa neshiri dzedenga. Inzwai vanhu vose vanoiva vakarurama muOld Testament. Kururama kwacho kwaibva papi? Kuteerera kwavo zvaida Mwari kwaibva papi? Paibva pakuti vaitenda. Saka Bhaibheri chiti iro kana pasina kutenda hazvibviri kuti vanhu vafadze Mwari. So pana apa hama dzinodikanwa ngatizive. Kuti ikono muchinji kwa Jesu Kristu, the law stands satisfied. The law stands satisfied. Even maceremonial laws, akapfuura akagutsikana, nokuti Jesu wazadzikisa zvose zvinodikanwa. Uye murayiro wakamira wakazadzikisika, wakafara, kana vanhu vachiponeswa. Saka John achizoti pakupedzisira, ndipo pano kutsungirira kwevatsvene. Vanotenda muna Kristu Jesu, nokuchengeta mirayiro yake. Saka hama dzinodikanwa mazuva ekupedzisira. Apo Satan unonyengera nyika kuti irambe ichipandukira Mwari. Anoramba achipepechueta kuti vanhu vave marebels kuna Mwari. Ndiye Mwari asanotiudza. Kutenda kwazvokwadi nokunamata kwazvokwadi. Chechi kana tingadzitsvaka, ngatitsvake dzinotidzidzisa kuti titende muna Jesu tigoteerera mirayiro yaMwari. Yose yakakwana ndiko kuti tigogona kusvika pakuponeswa. Inzwai vanhu vaMwari, tine ruponeso runoshamisa. Mwari kumusoro kudenga achitiitira zvakanaka. Ino Mwari atibatsira nekudzidza kwatachita chitsauko chedu ichi. Chitibatsire kugona kunzwisisa. Through faith we establish, we strengthen, we make bold the law. Kuti murayiro ndowazvokwadi uye murayiro umire nokusingaperi. Ino Mwari vatikomborera vakatiitira zvakanaka nokusingaperi. Amen.